madokachere mabuja kanaka atauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rochiguminoina mwedzi uno hwambudzi potiri kuerenga makore ati wandei kubva gore 1997 manduwe pagogarisiwa maovheta akabva apuwa mari yonyika ichibva yatanda kugarira nhanzva yaita kuti kunyangwe nanyasi itadze kuzosimuka haidihwi pakaita kunyangariwa. Ipapo gore 1997 ndo pakapuwa maovheti makutukutiwo mari 50,000 aye wanga wanonzero wakatenga dzimba wamwe wanga waribe yakaipura mhando yekuipura munhu ainotsvaka kuti ndoda kukwira bhazi ndiri ndega ndoisa makabichi munodziziva nyaya dzacho pari bhazi ribe hama yakaita upenzi nomaridzi rikaitione zvedu kuti zvinopera sei toringadzire munhau dzanyasi hakainde ichirema hanga ari kuona wamunangarwa wari kureketa mhanduwe hakainde akati masanction ngaabisiwe Zimbabwe inofanira kutakanirwa kumasanction zvinhu zviri kufanira kutekaira zvizvino tikati paribe chakanyangara asi kogoreketai nyaya dzokuti mureke kuponda vanhu dzamuri kuita dzidzi paribe achazvireketa apawo mhanduwe wanga wakaisa machira acho nzvimbo yawanga wari iyoyo kunonzi kundoja mari mhanduwe kuja mari basi ndiko wakagoita vanhu iwawo nekutoti zvisvinuba kana kuti uti inzvimbo yokuti inoratidzika kuningisika zvisvinu aiwaba panga pakanyangara ipapo tikaitione zvedu kuti zvinoenda nokupi uko wamunangarwa pawazonga wakureketa painini ndiri munhu muzimbabwe mugore kaitotekera zvinoreketiwa kuti kwai ndiri munhu wekuzambia nokutoti ndakakurira kuzambia asi ndiri munhu wemuzimbabwe zvona zvatokunyepai kuti pano nyaya mhanduwe iyo ukaona munhu chindoti pese pawareketa uri kundotora nguva kureketa nozvonyaya ibodziyo kohoko rekai tigoona hedu kuti waneipedza wachizoti kudini pamberi pa tinenge tichindoringa tichikunyepai. Jobosikara mhanduwe haburika mune imwe vhidhiyo ari kuita kureketa mhanduwe kureketa kusvinu kwaye mureketo wache wanga wakadaita unge mureketo wagoitiwa nana Samora Machel mureketo wagoitiwa kana nana Hitler chaiwo mureketo kari mhanduwe mureketo unosimba tikaitione akati inini wakuda kuzama kundiuraya inini mhuri yangu makaona wakapisa imba yangu ndisipo izvezvizvo wakuti inini ndiri kuita basa rekutora mabhambo kudidi koziva kutoti ndiri kuenda koringana nawo usu tikati paina Jobosikara nyangwe ndikatopfa mhanduwe rekai kumira kurwisana noZANU-PF tikati rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinopera sei. Apa dandemutande ratozara mhanduwe izvezvi kureketa kuno nomakwai nomakuhwakamu anoreketiwa anowanhu okuti kwai iye aripo iye Valerio yuyu akubisiwa kubva pakutungamira masoja kwai mwedzi uno patosara mazuva asingapfuuri 10 kuti amisiwe basa kuna wamunangarwa wari kunzi wari kusaya kuti woita sei peno wachaingidzirapo kare makore okuti vanhu wazoende kumujandirere heno ticharamba takazviringa ticharamba tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi nokuti pakaita kunyangara apo rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoperera. Nyika yeZambia nyika yeZimbabwe dzabvumirana kuti zambuko rokumapopoma roVictoria Falls kwairiite zambuko rinoita unge Beit Bridge kurura mhanduwe rinopfikiwa tikati makona maitatu zvino dai wandoita mazambuko yacho yese munyika achindodaro rokuenda kuMozambiki zvibodzizvo rokuenda kuZambia zvibodzizvo kuChirundu wakaitapo kare nerokupuramuti haiwa zvino hazvanyatsa kutekaira zvizvino ko rinogopfikirweiko vanhu vachindouya tikaitione zvedu kuti zvinenge zvichiita sei wakandodando haiwa wanenge wakona. Nyasi muguta reHarare panga pakanyangariwa mapurisa nokanzuru nomakombi wari kuita namhanduwe dzamutsana mutsango panga pakanyangariwa imi unoita kuona kutoti iri munyika medu makutoda kuti
paite munhu anondouya anocha mboko chinondoita kudzima zvese chotangisa pabodzi kutanga patsva mhando nekuti pakaita kunyangariwa. Makombi mamwe abatiwa nemapurisa achinzi kwai wamwe wagonzi madzikisa vanhu venyu pasiripo, wamwe wagonzi matakurira vanhu venyu pasiripo, wamwe wagonzi mapfura majamapuno matsvukuwo maraiti matsvuku aya kwai ukaripinda wajabuno tsvuku kuno unoita kusaya kuti chikohoko wakomana zviri kupera sei. Regai tirambe zvedu takaringa. Apawo izvezvi muzinda weChina wagoburika uchireketa mhando yekutoti toda kuti mese muzive kuti paribe kana vanhu watinotsvakawo kunze kuti wauye kobatsira vanhu kuisa matsamba okuti vari kuda mapepa okuenda kuChina. Regai tione kuti zvinopera sei. Kuno vamwe vanga watonotaka ipapa, kuno zvabuditsiwa zvaakutodzimira vamwe. Ko kuZimbabwe vanondoti mukana wese wokuti ajewa biya ache mari anosiyaba. Regai tione zvedu kwainoenda. Imwe mhondi guru yokugweru Peter Dube mhando yepakanyangara agotonza aiwa iwewe unomhosva mapondero agweta vanhu hama dzako aiwa masvinuba. Regai tione kuti anoita sei. Hanzi akaponda wairi ndo waari kusungirwa hino kuti yechitatu yacho yakasiyiwei. Apa akatenga atiza kuenda kure chaiko. Imi atochinja nomazita zvese asi ndipo munotoona kutoti haiwa mhosva inotiza inoramba yakaita kusonana newe mhanduwe. Pokare neidzo ngozi dzokuponda dzidzi dzinoda kusiyaba unozororaba. Kunoregai tione kuti zvichapera sei. Achapuwa makore akawanda sei tinenge tichindokunyepa imi. Izvezvi kureketa kuno kambani yoDelta yagotota wakomana goregai kunyanya kuti hwadzisa nokutoti zvamuri kuita zvinoita kuhwadza. Kambani iri kunadzira mapepsi yati yakuda pokare kubika doro rekuendesa kuvanhu. Kuno Delta iri kuti aiwaba zvisvinu ngawabike, tiri kuda kutoti wabike ngawabike, asi chiitaiwo kutoti wabhadhare mitero sokubhadhare kwatinoita kana kuti monditiwo tirekere sokurekerawo kwavanoita. Fungai kuti makore mairi tabhadhara mari inoita mamiliyoni 30 chaiwo omari yekuAmerica, asi paribe kana chibodzi chatiri kukwanisa kuita kureketa kuno. Unobva watoona kutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Vanhu ava heno mhanduwe kuti wakuru wehurumende vanozvida chere zvavari kureketazvi ticharamba takaringa. Kanzuro yeGweru yagonzi yapuwa motika 2 dzokusenzesa pokare nomudhudhudhu 2 kubva kuna iyo hurumende zvaendesiwa naOwen Mudamwe ikweyo. Regai tione kuti zvinenge zvipera sei. Bepanhau reHerald ragoburika iro chirekera kutoti kwai kumaWarriors kwavari kutamba kumhando yekuchiribe chisvinu vanhu vari kutiza vachadaba zvokutamba bhora vachirairidziwa naiye akauya mutsvayu. Imi regai tione. Iwo weZifa wazondobuditsa kuti aiwa Tawanda hanzi ngaabuditsiwa hache aenda nokutoti atakatobvumirana kare kuti achazoenda. Imi mutambo uripo uri kutambiwa makuno yano chaiwo. Imi muhamari kwaita muti abenhuka aenda hache. Reketai tusvinu nokutoti murairidzi wacho ari kunzi anopa mukamwa kwai anopa mukamwa pasvinu. Saka pamukamwa ipapo ndipo paita kuti watambi wade zvokuti aiwa bati kuzvidaba. Kunoregai tione. Asi kuringa kwedu zviganhanda zviri kutonga kuZifa kuku zvinenge zvafunga kumora mari nokuti ipapa kana zvikadari yakadzingiwa anobva anzika anofifa ngaabhadhariwe mari yache yese yakakwana yamaifanira kumubhadhara nyangwe mamudzinga. Iwo bva wachienda wojawo mora hawo. Wendo uno regai tione mhanduwe nokuti paakaita kunyangaritsa chaiko kusvinu. Apawo izvezvi kwaivafana vanotambira Scotland wese vachapuwa motika yorudzi Hokia Seltos pamunhu mbodzimodzi. Kwairi kutoya iri mbishi mhanduwe mbishi chaiyo inoita kudare. Regai tigoona mhanduwe kuti zvichaitika cherepo kare tinenge tichikunyepa ipapo. Apa toringadzirikitika pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa vanhu vodhudhura vari kuhwadziwa fani nevanhu vakauya kubva kuPalestine waye
kwai dai hurumende yavabenhutsa kunyika yaone kutoti paribe chisvinu, tikati mati matanda bakuru kutoyawo amwe tikaitione. Asi chanetsa muzinda wePalestine wagototi aiwa vanhu wawa wakaunziwa newaIsraeri. WaIsraeri ndo wakatobhadhara ndege yacho kuti iuye nawo, wauye wari 153. Kunova kuti vamwe wacho vachatoenda kune dzimwe nyika kunze kwenyika kuku. Tikaitione kuti zvichange zvichiitika chere zvakadaro kana kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Tinoramba takazoringa tichindokunyepai hedu. Apa ipapa kwai kukinya anonzi Profesa Phoebe Okoa anzi aitiwa mumwe wevatongi wekuICJ. Tiri kuti makorokoto. Apawo kuZambia maMP ari kufunga nokuronga nokurongonora nyaya yekuti wagochinje bumbiro romutemo kunyanya panhau youtongi hwenyika hwomutungamiri wenyika kuti anogara makore mangani, anopinziwa kangani. Waringa wari kuda kuti apinziwe aribe kunzi unopinda kairi basi, ondopinziwa kurura mhanduwe aribe kumira pokare wobva wati kupinda kwache kwako makore manomwe zvida kundoitiwa namunangarwa zvizvi. Rikaitiwo nemhanduwe kuti pane buda chisvinu chere. Tinoramba takaringa richinyepana. FBI kwai yagonzi yakuisa mamiriyoni 5 kumunhu anenge akona kuwanyepa kuti mukadzi anonzi Ruja Ignatova anogarepi, aripi, ari kuboikepi, nekuti kwai agoba mabhiriyoni 5 chaiwo okumariyo padande mutande yecrypto iya. Tikaitione kuti zvinenge zvienda sei. Tinoramba takaringa. Apawo kwai Lionel Messi ariko kwangora. Kwai wari kuraraba hwendo huno, wari kuraraba mhanduwe watomugwagwa wari kundoritaira kureketa kuti daida kumuona Messi. Idihwi. Rikaiti zvione kuti zvinopera musheshere izvozvi. North Korea kwai yagobvumiwa kuti iburitse mitambo yeEPL. Kuno mitambo yeEPL yacho kwai chabuditsiwa yambopepetiwa ichioniwa kuti ine chii, zvakanyangaritsa zvese zviwa zvabisiwa yozoonesiwa. Pokare inenge yadimwa isiri yese yakakwana. Idihwi. Kunyika kuya kwakaita kunyangara chaiko. Tikaitione zvedu kuti zvinopera sei, nekuti kwanyasi aiwa tapeta zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.